Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Vadikani first update update yeprogram iyo inonzi Zimbabwe International Trade Fair iyo yakahostirwa yakaitwa kuBulawayo. After yaitwa kuBulawayo vana president vaitovepo ipapo vakaunganira chirongwa ichichi. Minister the ICT ndo video ranoda kukuisirai ende vanhu vazotanga kutaura zvakasiyana siyana mastreets esocial media. Nyaya dzepanapa takadzibatanidza ndo mutemo wepano paHadzirare. Takatadza kudzibatanidza hazvifambe zvakanaka ende hapana zvandenge ndaita nekuti manews updates aya munenge muchida kumaona akati wandei pasame video. Zvisinei, video iyi ratora mukurumbira zvaizvezvi munyika ino yeZimbabwe raminister veICT riri viral munyika yeZimbabwe. Zvaratora mukurumbira munyika ino yeZimbabwe, vanhu vanga vachiuya kuinbox vachindibvunza kuti Hatirari apa watiregerera toda kuona video. Hombe dzikunzi dzavhurwa ndedzei pashekwa mabam ende mabam anga aita kunge akadirwa mvura. Au kusiye mchiona video, apedza kuona video tazo unofunga mcomment section kuti boy here ende zvinhu zvinobvumirika here, zvinhu zviriko here, zvinhu zvaMwari here, zvinhu zvineka kufara mukati here kana kuti zvazvekutsvaga mari. Anamboti ndezvekutsvaga mari kufungawo kwako iwewe urifunga kuti chii nevideo ranoda kukusiya mchiona. Wapedza kuona video ndine imwe dzidziso yandinayo yandoda kuti muatende kana kuti muone. Ngatione video. This is the preacher. One Nyasarandi. You know, support our women in business. I demand we put away the number of the yeah, I don't know my lord. That you, I don't know Nyasarandi. Nyasarandi, you know the Nyasa. Right. Next update a video rava Apostle Chiwenga. Vadikani, why vamwe varume vachirambidza vakadzi vavo kunoshanda kana kuenda kubasa ndezvizvi unofunga kuti unochitwa. So Apostle Chiwenga obuda mastreets esocial media vachiyambira kuvakadzi kuti aiwa iwo kana uri munhu wechikadzi manager vakakuti sevhisa ndisevhise unofanira kuramba ubva wati ndokusungisai nekuti basa ibasa, body yabody ende vakakudzinga basa unokwanisa kuti kuvasungisa ubva wataura kuti hanzi manga muchidaurara neni. Dziripo dzimba dzakaparara kana kuti dzakaparadzwa nekuda kwebasa after munhu ahura nemunhu anomutambirisa mari kubasa kana kuti abatirwa messages amanager. Varipo vari kutoona video rino iri vakambosangana nesituation yakadai kana kuti vakaiona panext door zvichiitika kuti aiwa mukadzi wangu ari kundihurira nevakuru kubasa uku. So da kuti tione message iyi wanzwa utazva unofika comment section kuti pataurwa chokwadi here kana kuti manyepo aya atsaurika pavideo. Ini sichikomana Hatirari ndinorova manews updates kuseri nekuseri ndikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani hapana chekumirira. Hatirari 263 tisu tine chimutisofa bhora mberi. Much love. We are going to tell you the truth. Paramakumbu ororwa zvakanaka. Chete. Hazisi kumboda zvinhu zvakawanda. Ndakazenda enda kumasowe, ndakazenda nzi ndakudirwa magate matatu. Zvese zvauri kutaura zvazvisiro zvakavhura makumbo ako iwewe. Iwe ndiwo wakazovhura. Uri joki ndo zvakaitika. Manager vanoudzwa kunzi mukangondibata ndokusungisai. Ndibate imone unoenda kujeri. It's sexual harassment. It's simple. I can listen to you when it comes to professional instructions as my superior. Concerning my body, it's a hands off. I call the shots. You are manager in this office and not on my body.
touch me, and you go to jail. It's as simple as that. Unless and until we see our women stopping blaming men, taking accountability for their recklessness, we are always going to have these unwanted elements in our society. Now we have a problem because professional prostitution, unlike orthodox prostitution, where a woman would choose to be a prostitute and know that she is not going to try and get married. Professional prostitution is a blending of the two. You don't go to the beer hall, you are not marriage material, but you are married. This is why professional prostitution is dangerous. Yes. You don't find professional prostitutes in the beer hall. They are in the home. They are called Mrs. Chimuti.